Ngamira pamberi pedara mambo Mutasa. Ngamira pamberi pedara mambo Mutasa. Yeso sasa ndichokwadi. Leso vachataura ndezvechokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemhosva. Ndikanyimba ndabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Pamusoro changamira. Inini ndinonzi Steve Sakarungu. Ndakabarwa musi wa8 July 1953. 1960 ndopandakatanga chikoro sabwei yakunzi grade 1 izvo. Ndopandakatanga kuziva kuti minda yedu ndeiyi ndakusakura 1960. Ndobva ndakurawo kuenda kuchikoro ndingori munzvimbo yepaMutasa omwe ndakabarirwa. Ndobva ndazobva ndakuendawo kubasa ndakura tichingorima minda iyoyi nevabereki vangu. Inini zvokuti vabereki vangu vakatanga kurima rini handina ruzivo. Ndozivawo pandakazotangira 1960. Zvadaro takarima minda iyi. Waroora toroora nevakoma wangu watatu topiwa minda kugoverwawo paminda iyoyo kunzi iwe unorima apa, iwe unorima apa, iwe unorima apa, kugoverwa nevabereki. Zvadaro tichirima kudaro tichirima minda yedu kudaro ndakazoshamisika ini ndawa pamusha ndaritaya. Ndakaritaya 2013. Ndava pamusha ndakashamisika 2017. Mwana uyu angosvika paminda ipapo kwakungorima imwe minda miviri. Takarima minda iyi yakarimwa nemombe dzasabhuku wake iye. Ndaona zvadaro ini ndakaenda kwasabhuku wangu matendezvo ndikati ndozva ndaona kumunda. Sabhuku wakati aiwa hazviitezvo pasina kutaurirana zvabva nekopi. Tobva andeitesa kwasabhuku wake tobva taenda. Sabhuku wayava wakanyepera kunge kusanzwisisa kuti zvinhu zvakafamba sei asi ari mukati mazvo nekuti mombe dzake ndo dzakarima newadzukuru wake. Zikanzi no ngatitaurirane. Kwakutaurirana pamunda paya takaungana akutsigira kuti minda iyi inofanira kunge iri yemwana uyu haangangouyi korima kuita zvekuti ingangove nekuti haangangouyi kotanga nekurima. Ndikati zvafamba sei? Hapana, inini uyu angoti minda ndeyangu. Baba sekuru wake inini ndakakura varipo, baba wake. Baba wake newaning'ina wake watatu hapana chakaitika ipapo. Kumbotaura hapana akambotaura nezveminda kana kusvikira wafa. Hawana kufa vari wana vadiki, wakafanira kutokura vanhu vanga watochembera. Saka sabhuku wakapa mitongo yavo ini haina kundigutsa. Ndobva ndataurira ishe Mukoyi kuti ndo nyaya dzandinadzo. Zvikanzi ishe Mukoyi kwete, nyaya yeminda inoenda kwamambo. Ndobva taenda kwamambo patasvikopiwa zuva rekuti uyai tizotonge Nyaya. Ndobva tauya kuzotokwa kumusoroko kwamuchira hondo ndokwakuina mambo panguva yacho. Mambo vakatonga Nyaya, iye haana kuuya. Ini ndindegara ndiripo, haana kuuya. Hapana wekwake akauya. Obva yatongwa zvikanzi aiwa enda urime minda yako, Nyaya yapera, minda ndeyako, ndimambo. Ndobva ndapiwa pepa rakabva kwamambo iro ndinaro. Ndapiwa pepa iri ndakurima minda semazuva ese. Adzoka zvakare auya akutanga kukanja zvidhina, kutema miti pakati muminda imomo. Zvabva nepi futi? Ini ndingoti kune wakuru wangu urikuona here zviri kuitika. Zvikanzi naishe Mukoyi no ngaiende mberi futi. Vataenda kucivil court. Ndobva takaenda ikoko. Asi iye anenge achipiwa mapepa ake asi hauyi. Haana kuuya zvekucivil court. Nona
haana kuuya wobva wapa judgment yavo zikanzi minda ndeyako enda unoshanda muminda mako semazuva ese. Ndadzoka tiri kushanda kuminda tagara watangazve handidi kuona munda panapa, ini handitye, ini ndinouraya munhu, handiite zvekutamba izvo, handidi munhu anopinda. Gore rapera takanzi wapedzisira kurima minda iyoyi hamuchapinde futi imomo. Saka zvakazoitika gore rine muna musi wa8 January uno mwana wangu wauda kurima, ndobva akubvisa matombo muminda imomo kuti aone kurima, ndobva auya munda mune mwana iye, ndobva wasvika kurova mwana wangu ari mumunda make, ndobva wamurowa mwana uya, ndobva auya uko ndiri ndarohwa nani zvikanzi ndanoitori. Ndati kana nyaya yasvika pakurohwa hapasina maitiro, enda kumapurisa. Asi sezvo iri nyaya yeminda unobva waenda nekwamama, nekuti yeminda inoenda kwamama, asi yekurohwa tanga waenda kumapurisa. Ndobva aenda kumapurisa vamanikabhira, mapurisa obva mutsanangurira zvikanzi isusu kana warohwa unotanga nekwadhokta wozouya pano wane tsamba yadhokta. Ndobva aenda kwadhokta kugeneral hospital, ndobva aonekwa nadhokta, ndobva apiwa tsamba. Akapiwa tsamba kwanga kwatodoka, haana kuzogona kumira pamanikabhiri. Akazoenda kumanikabhiri mangwana, pausvika upa mapurisa tsamba kuti ndizvo izvi, zvikanzi right. Ndobva waenda nemapurisa aya kumba kwake, hamene zvawakasvika utaurirana ikoko. Ndobva adzoka, ndobva auya kuno kwamambo kuno kwakutaura nyaya yake. Zvakanaka, ndobva wapiwa zuva rekuti uyai titonge nyaya. Zuva ravakapiwa nderezondo rapera musi wa18. Ndobva tauya pano, nyaya haina kuzopinda banguva dzanga dzapera. Saka ndo muchina chatakatanzi tiuye, takazofonerwa unzi dare raSatani kutaura nhasi. Ndo nyaya dzatinadzo, hapana rugare. Kana usangana munzira anongokuvhundutsira, ini handityi munhu ini, ndiri munhu, musina kukwazisana, apa muri kupfuudzana, wobva asvipa mati. Ndo zvaanoita, haanei kuti asangana nani munhu wese kumba kwangu. Ndamira pamberi pedera mamudasa. Chizvo chataura ndezvechokwadi. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Mwari Batsiraiwo. Pamusoro ichakamisa. Zvatsondoiteda hatisopedza nguva because nyaya iyi kungokutaurira zvekuita, because pane majudgments 2 arapo ese ari against you. Wakadyiwa nenyaya yakwamambo, ukadyiwa nenyaya yakucivil court, ndizvo Chakamisa. Panyaya yekutanga yekwamambo, nyaya yakatonga kutanga padanho resabhuku, panga paine masabhuku matatu. I'm not worried about that. I don't know what to say. Nyaya yekwamambo Changamire, ndakapihwa samoa, ndikafona musi wa7 ndichinzi ndinodiwa musi wa9, ndichiti ndakundikana pane urwere hwemushwa madzikoma angu adatiitiri kuti kwakavadzana navanhu kudai, ukaita zvinoitika kunozozi ndiye wakakonzeresa. Ndikafona ndichikumbira excuse, ndikati ndichakuupdata mangwana nemudari kuti ndini secretary ndinodai masamon, ndakatora sub number pasamon ndakapiwa, handina kupiwa update. Kana riri dare kana vanga vakakumbira ranga risingaisi nyaya kupahoro inyaya dzemusiiwowo, nyaya ida yakatobviswa ipapo because wakanga wakumbira. But the fact yekuti haina kubviswa yakaenderera mberi. Pane zvinhu 2 zviripo zvakaonekwa. Isaidha inyaya yekuti wanga uchinyepa kuti une dambudziko, iwe usina dambudziko. Saka the fact yekuti hauna pawataura wega iwe wati
kwakazi chakuupdata. So it means you were not updated. So if you were not updated, it means you had to attend court. Because wanga usina mvumo. Hapana pautaura kuti wakapiwa mvumo wekuti usauye kudari naningi. Hapana. Wati wewe ndakazi ndichazotaura. Usina kuuya. Anditi ndo papapiwa default judgment. Default judgment yapiwa because hauna kuya kudari. Anditi izvo yapiwa uruzoto wakakumbira kuti usina kuya ukukumbira kusaya kudari. And kubva wadii judgment ndinochallenge kana ndii izwazvo mira ndikubatsire hauchallenge izvozviva judgment pawakapiwa ndo pawaifanira kuti apiwa against that judgment. Chakamira paraba judgment handina kuipiwa ndozvetozveti judgment irizi iripo ini handasi judgment chandisi ende handina kuiona. No, it's okay. Hauna kuiona kopa wakaenda kucivil court. Saka izwazvo iyi mapapers ari panapa saved on Brian Badza unomuziva Badza Brian Badza unomuziva anonzi Brian Badza ndiani seku anonzi Brian Badza ndiani ndiye akasvikirwa ari pamba. Saved on Brian Badza relative who accepted service on behalf of the defendant after explaining uyu ndi message wakuti zvakatopera kana akatosevwa aripo pamba pako mutemo nyangwe mazuva ano nyangwe samo ndinokwanisa kusiwa pacheya pedhowe pakisheni because vanhu vakawanda mhane tsika dzekuti samoni kana richiuya maisojaira kuti ndisakasaina it means hana uriona usvika mukotomira uchiti hana uriona no mazuva ano aripo ende anosiyirwa. Saka Brian akapiwa ndobva apiwa asi ukota hauna kuenda nditi apa ukota hauna kuenda nenyaya yekuti wanga uri kubhesa kuti handina kupiwa samoni ndichasvika nditi handiri zvizivi handiti saka kota haina kumira ndobva yaenderera mberi ndobva wapiwa kuti another default judgment against you. So it means right now zvori kuita iwewe because default judgment you were saved. Aiwa civil court kai judgment yakapiwa iyi haitadzi kukupa judgment yakatokupa judgment because wakutoita izvizvi zvanda kutoita kutsvaya kukubatsira chete kuti uone zvaunofanira kuita kana usikadi kuenda ujeri because what you are doing right now ndo chinonzi contempt of court. Izvozvo utone mhosva yecontempt of court uri kuzvidza dare rakatonga rikakutaura kuti ibva pamunda ipapo munda usiri wako siyana nazvo ibva ipapo munda usiri wako ndo zvataurwa nedare ramambo ndo zvataurwa futi necivil court. Hazi munda usiri wani wako saka iwe kungoona gumbo rako mumunda imomo yatomhosva icontempt of court. Izvozvi izvi bamwe zvamunoita musanetseke naye endai kumapurisa nejudgment motosvika mapurisa anoita achitomutora izvozvi zvaari kutoita izvozvi so ari kutozvidzana ende nyaya kana yaenda kukoti yapiwa decision namajistrate musazodzoke naye kunokuwa kana yatobva pamajistrate kana unoda kuapila against decision yapiwa namajistrate wakuenda kumusoro kuhigh court hauchadzoki futi kunokuwa because kunokudana namambo rakatotonga kudhara rikapa judgment richitaura kuti minda ndeyasakaronda kwamakaenda kukoti kwamajistrate ndobva vasvika ndobva ita uphold decision yakapiwa nani namambo kuti minda ndeyani futi ndeyasakaronda
Saka uyu ari kuramba manje achiti mindaisiya sakarombe handizvo iye ari kudyiwa nemhosva kweso atoni mhosva yecontempt of court. Imi dzokai kumapurisa mutaura mapurisa otoya achitomutora otongerwa mhosva dzake because kana chinhu chinisudai unodai wakatodii wakaita appeal against this decision because iyi case ndeya 2018 ke it's 2018 ke it's 2018 muna March. Yes, 2018 muna March. Judgment yeba mwana changamira andena kuidiwa yeko civil court andena kuiona this is 32 waida upiwa siyongo zikabatika iwe njinga judgment yekwa mambo Brian akatofune wanogona ndakatokuziva 2017 mose kwa mambo judgment yake kumswa 9 December 2017 yekwa Major Street 2018. Saka iwe zokuti utaura kuti judgment hauna kuiona wora ida kuvunza a very stupid question. Ndiwo ataura iwe ukati iwewe kwawakakumbira kwa mambo kuti handisi kwanisa kuya nhasi kuti handisi kwanisa kuya nhasi handiti ndaita dambudziko ndichazouya handi wakazopiwa zvere rimwe zuva rekuti zvosina kuya musi wakati chuya musi wakati ndozvandikubvunza ndati wakazochinjirwa here zuva mukoma ndati makazochinjirwa here zuva kwete saka ubva 2018 mutombwa Nyaya yakapera ndozvamurunditaura aromere wachinjirwa zuva amuzoziva chena una Brian badza womubvunza kuti Brian 2018 pane tsamba yakadaiyo wakandisungisa because roja ribaba paua ndikachikereka mutana roja kudzingwa haakaimbotaza kudzingwa tsamba yako yasvika yare tsamba yare ndorozi yasvika roja rosheketi changamire ndikatobatsira uchienda wokomplai enda woguma mudai pako siyana nezvokuita pamudai pako izvunga uswako mutandikosakara kana uda kuti appeal against that decision chienda kwaikoti pamusoro wechangamire inini mumunda handipindi mumunda handisi kurima patakanesana nevakomana sematauro aita baba ndakaenda pasabhuku matendezvo ngokuti pakapiwa judgment nemasabhuku ndakakanya zvidhini pamusoro wechangamire ndikupirawo ndandisingadi kuti titongwa asingada kuti tiwenzanise tioneswe tiri pamwe chete ndakakumbira kuti ndoda kuwaka ndakukumbirawo zvidhina zvanga zviri apa nditori ndiise kumunda handiti sabhuku akati ndipe mutete ndikati handisi kumhangara kuti tiwirane tinzwanane hatisi kuda kukananga kugara dare kana kudini chingonzwa kuti vanoti kudini kana vachaita zvikwanisi ndosiyana nazvo chakazoti tizosangana nejeti ratohana baba muna January muno ndakasvika mukoma ava vari hanga vasi kunhonga matombo vanga vari kupusa foundation yandakawaka 2014 mumunda imomo ndopandakati mukoma ndo zvamaona zvakava here inga ndakakumbirawo zvasine mapepa ndikati ndokumbirawo mapepa ndimaone handina pepa randiinaro wangasingafaniri kuema kukumbirawo because zvava wakaita zviri wrong saka iwe kuya kukumbira zvakafanira to justify something is wrong and you try to justify it ndakuona wakapera mapurisa urubve mabhaji handisi wobva watongwa kuzi wabaka uine mhosva yekubhema chii mbanje woti asi mambo mbanje ndandikubhema hangu asi handini ndakadzima kana kutengesera pandakanotengeserwawo handisi saka endai musungu akanitengesera you are trying to justify a wrong handiti akakutengesera mari mbanje ari wrong iwewe wabhema mbanje uri chii simple wakaenda kuwaka usina mvumo asi you want to justify kuti kuwaka kwako kufa kuri pamusoro zvakabvumirana waakuda sabhuku kuti ayananisi chii waka wakaipa pasi pamushausiri wako
izvo wakambowaka mushayi wakamboenda una sabhuku rindirapo waka sabhuku wakati waka saka iwewe nasabhuku wako akazokupa nemombe dzekurimisa ka ndimi munoziva zvapakaita zvimira zvamavutaura zvapakaita nababa hazisina basa chaane basa mapepa aya. You need to change these papers. And the only way yaunokwanisa kuchinja mapapers aya is to appeal to the high court. Chienda ende baba mudai wanu. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.